ndoda kudzidzisa nguva diki. Chaita sendiri kuparidza, sendiri kuticha, uye sendiri kurairira, uye sendiri kuyambira. Zvandiri kuzoparidza panapa handisi kuparidza imwe evhangeri itsva kuno, asi nezuro ndaiparidza ndiri pane imwe nzvimbo. Nzvimbo yacho vanhu vari kunamata Mwari umwe chete, but vanenge isusu vasinawo futi pekupindira. Saka ndaingovadaro ndichitovaseka ndikati zvimwe zvamuri kuita zvakafita vechitungwiza, kwete kuno kune zita guru rakadai. Saka ndokubva tadzidzisa, ukabuda mazakwatira namazakwatira nemotikari 3 ndofunga. Ya 300. Chakaburitsa motikari 3 ndose muvhangeri anoda kumbokupai kuno ndione zvainoita kuti inzvimbo here kana kuti ndine problem. Hallelujah. Azvemara hatitauri. Ini ndinoona kuti Mwari une zvaakuda kutiitira pamusoro pechinhu chetende icho chichi. Urombozvionawo? Yeah. Mwari une zvaakuda kutiitira. Ndine machapters 2 anoda kuti averengwe. Dai Mwari akandibatsira ndikagona kutsika chaimo nemandakatsika mese. Nokuti ndikasiya imwe kona pamwe ndo pandinenge ndairasa ipapo. Nokuti andiziye pakakonzera kuti Mwari vazodaro. Nawe ndoda kutanga nayo. Tichaiverenga kubva kubhuku yaDeuteronomy, asi ndo imwe yemavhesi asingakomborere kunzwa, uye vhesi isinganakidze kuverenga. Uchainzwa painoverengwa kuti inobva yaremera mweya wako. Nditika but kana ndakutsanangura ichakubatsira. Mwari vane nyaya newe, pane zvofanira kuti zviitwe naMwari. Mwari ngavakuitire zvakanaka, right? Unaro here bhaibheri racho? Tingataure Deuteronomy asara kumba. Pana anaro bhaibheri? Ngosumudza tikone. Deuteronomy akanzi nomwe mukomana akabva kuMozambique ukaiparidza kwedu. Anga asingaparidza aingoshanda mva angodzi rimwe zuva mva anziparidza. Anzi Deuteronomy. Zvina kanzi Deuteronomy 5 kubva pa 6 ne 7 motangira pa 4 kusvika pa 8. Mazita embhaibheri ndakanzwa vamwe amai vaiti Judas Iskarioto. Hande kubhuku yaDeuteronomy chapter 15 verse number 11. Asi ndiri kunzwa mweya wakuropafadza chaiwo, mweya wakukomborera. Kana wapo iti amen. All right. Cheka kuti ati amen uyo rake rine mapeji here. Chapter 15 verse 11. Tera unzwe. Pavhesi ya 11. Nokuti varombo havangatongoperi panyika. Naizvozvo ndinokurayira ndichiti, utambanudzire ruoko rwako zvakanaka kuhama yako, kuna iye unoshayiwa, nokuvarombo vako panyika yako. Ande zvekare kubhuku yaLuke chapter 4 verse 25 kusvika pavhesi ya 27. Luke chapter 4 verse 25 kusvika vhesi ya 27. Kana wapo iti amen. Thank you. Pavhesi ya 25. Ndinokuudzai shoko iri razvokwadi. Kwakanga kune shirikadzi zhinji pakati pavaIsraeri pamazuva aEria, panguva yakazarirwa denga makore 3 nemwedzi 6, nzara huru ikavapo panyika yose. Asi Eria haana kutumwa kuno mumwe wavo, asi wakatumwa Zarefati bedzi
munyika yeSidhoni kumukadzi waiva shirikadzi. Kwakanga kuna vaiva namaperembudzi vazhinji pakati paIsraeri pamazuva omuprofita Erisha. Hakuna mumwe wavo akanatswa asina Amani bedzi muSiriya. Toda kutenda. Kuverengwa kweshoko raMwari manheru ano. Rega nditange kubhuku ya Deuteronomy chapter 15. Mazwi ataurwa ndoda kuti utange waziva ari kuataura uye ugoziva ari kuataurirwa. Shoko iri riri kubva kuna Mwari achishandisa munhu muranda wake Moses. Ndoda kuti uzive kuti varombo havazi kuzombopera panyika yako. Saka tambanudza ruoko rwako nokuda kwemurombo. Ukaverenga inoti nokuda kwemurombo wako ari munyika yako. Chekutanga chawakuziva ndechekuti ari kunyorerwa vhesi iyi haazi murombo wacho. Iri kunyorerwa akapfuma ari kunzi kumurombo wako. Inenge statement yakanzi naJesu, varombo munavo nguva dzose. Munavo haugone kuve navo kana uriwe mumwe wavo. Varombo munavo nguva dzose, munogona kuzovaitira nepamunoda napo. Saka panorwadza pakunge ari Mwari ari kuti varombo munavo nguva dzose. Zvoreva kuti pese as long as time ichiri around pachafanira kuramba paine varombo. Koita vhesi iri kubheja Mwari ari kuti varombo vachagara varipo. Ndo inorwadza manjeyo. Haisi kusimbisa murombo, iri kusimudzira akapfuma. Zvonzi murombo wako ari munyika yako. Zvoreva kuti kana uri murombo, you don't own yourself. Unotoda mumwe munhu anouya kuzokuita wake. Murombo wako munyika yako. Now, ipapo manje Mwari vasiri kusapota kuti zvirambe zvakadaro. Ndichabata zvikonzero zvinosaka varombo varambe varipo. Mwari kana ataura kuti vacharamba varipo, zviri kurehwa kunzi chero nguva ikatatamurwa kusvika pakuuya kwaJesu achasikowana vamwe vari varombo. Na kuti shoko raMwari rizadziswe, panofanira kumuka generation inomaintaina urombo iwoyo kuti shoko raMwari regedze kuvere nhema. Sezva zvinongoita kublessing kuti kunoita mhuri inogamuchidzana ropafadzo, kwakutodiwa futi nemhuri inogamuchidzana nhamo kuti nguva dzose kurambe kuine murombo. Ani ndikunzwisisa zvakanaka? Right. Vhesi iyoyi manje rangu Bible rinobva ranokomenda richiti chinokonzera kuti zvizodaro vanhu vasingagone kuona maopportunities nemikana yekubudirira. Ndo zvichakonzera kuti varambe vakadaro. Hazvireve kuti Mwari unozvitadza kuti munhu wese apfume. Hazvina zvazvinokanganisa pakufamba kwezvinhu munyika. Hazvina. Hazvina. Nekuti kudenga kwagara kwakadaro hakuna anoshaya. But ndokune peace kupfuura pano. Right. Unoziva here kuti pane dzimwe pfungwa dzina Satani dzandisiri kudai zvandiri kuparidza nhasi izvi. Handisi kudada kuedza nepandinogona ndiregedze kuita sendiri kunyanya kuparidza. Ndoda kutaura zvinonyasogara pamwoyo pako. Una pfungwa dzina Satani paakaenda kuna Jobu. Anoti
ndabva pakupota pota nenyika tichifamba famba kungoona kukwira nekudzaka. Zvoreva kuti zviri kuitwa nevana vedu zvokungokwira nekudzaka mastreet izvi imanifestation idhimoni rasatani chairo, kungokwira nekudzaka. Haana chaari kuita asi kudii? Kungokwira nekudzika. Uchimona mwana munhu achinekera kufamba sogona kutikitira ungati kuna appointment iriko. Unongori mweya wokungonzwa kuda kungokwira nekungonzwa kuda kungodzika. Uya huzi mweya wakaipa wedhimoni ndewasatani chaiye iye wacho. Ndokubva vabvunzana Mwari, unoziva Mwari ane pamwe paanodada nemunhu zvekumufumura pamuvengi wake. Wambona here muranda ndiye akadena kutemba nemunhu wake. Wambona here muranda wangu Jobho akarurama akazodii. Satani pachaburitsawo pfungwa yacho kuti angagotadza neko kunamata yakadai. Ona first point. Nauti ndinokore pfungwa dzaSatani uone zvaanofunga zvawanga usingazivi. Satani zvaanofunga, anofunga kuti munhu akapfuma stereki haatadze kunamata. Wabata pfungwa yake? Kwete yako yaunofunga kuti munhu akaita murombo kana kuti munhu akapfuma stereki haachanamata. Satani zvaanofunga ndezvekuti pfuma ikawanda munhu akutozonamata uyu. Ndo chinhu chaanoziva. Iwe zvaunofunga kuti mari ikawanda wakuzotadza kunamata, imwe pfungwa yako yaSatani inoziva kuti munhu akaita mari akufanira kuchinamata. Ndokubva aenda kuna Jobho. Ndokutanga kunoparadza pfuma, haana kunowedzera mombe kuti dziwanda atadze kunamata. Akatanga kunotapudza achiziva kuti kushupika ndokunoparadzanisa naMwari kupfuura kuwana. Ndinonzwa mushe. Apa tiringofumura bedzi pfungwa yaSatani pamusoro pechinhu chinonzi pfuma. Haana kunoti dziberekane dziwande mari igomuwandira agotadza wakanganwe nguva yekumunamato. Akanotapudza zviripo mupfungwa make achiziva kuti kupera kwazvo ndokupera kweumwari. Murikuonezwa here chechi? Right. Ukaona ukateverwa nemweya wekushaya, ziva kuti dhimoni reurombo, mweya unokomberedza munhu woita sewafukidzwa nejira, wosiya kaburika diki diki kesupply yekuti zvinobva ari mazikova, but tinoswepinda mulife yako tushoma shoma. Kuve murombo zvawakaita izvi zvawinazvo handizvo zvese zvakabva kwaMwari. Zvine office yazvinoswopinda isingade kuti upfuure paura. Dhimoni iroro rinotapudza mari yemboya yakawanda ndose mudhimoni rinotapudza vhangeri yemboya yakawanda. Hauna zvaunombonzwa. Chero tikataura tikadii. Chii chinoitika? Unoziva here kuti unogona kutora mugomo wakazara mvura ukautora ukauisa mudhiramu ukadza kuidibira. Vanhu vakasambona kuti mune mugomo. But chero mukaweka metsi dzenyu mukaita sei, mukaita dare mukati ngatiise dhiramu racho mumugomo, izvo ndizvo zvisingafe zvakaita izvo. Unoziva here kuti dzimwe dzenguva chokwadi chinogona kukurisa kupfuura zera rako. Chinotaurwa pano vanhu vagofunga kuti nhasi wanzwa. Nyamba hachina pokupinda napo. Chatingagogona kutokuisa iwe muchokwadi muchechi inotaura chokwadi, kwete kuzoisa chokwadi mauri. Murikuonezwa here? Munhu wese ari panapa kana ndikatsanangura nhamo zvakanaka. Munhu wese anonzwa kuti varume panapa ndini ndabatwa panapa. Life yangu chai. But haazovhunduki kana ndakumuudza solution. Ambobvuma kuti ndini pakunyaso kwenenzverwa achibatwa, but pakuzonomuudza kuti chidai so. Right, chiona manje nyaya iri pano. Varombo
unavo varombo vako ndevako munyika yako, varombo vako munyika yako, varombo vako munyika yako, varombo vako munyika yako. Nyika ndeyako, wesa uyapo murombo ari kuverengwa pamidziyo yako, murombo wako munyika yako. Zoreva kuti each time iri kuunzwa murombo muteritori yako, Mwari uri kuwedzera zvino muruoko rwako. Pamusoro pemembe nembudzi namakwai nehuku wabva wapiwa nomurombo wako. Muverenge, usamukanganwa. Kuti unoverenga yese uchidzika unzwe shungu dzaMwari pamusoro pemurombo ari pamunhu mupfumi. Right. Vanhu zvikuru sei rudzi rwedu muAfrica muno, vanhu vakagarisa munhamo zvekuti vhangeri iyi yakutoda every day toita nerumuko tichingorova iyoyi bedzi. Why? Nekuti poverty mentality yakapinda musystem medu zvekuti chero ndikataura panapa kuti ndakuda kunamata mwe munhu apiwe mota, iwe wega usina mbo kushora unongonzwa kuti ndofunga ndi baba ndingi vari kurehwa. Ndisina zita pamota iyoyo unongonzwa kuti ameno mumwe namo yakapinda. Ndosaka chero murungu akasvika pakati pedu pana murungu ngosvika so munotanga kugwesha kushaya kuti zvino saka tigoita vamwe vari nani vanotonamata Mwari zviri nani vakagara kuzuva uko, but anotsvagirwa pokudi inhamo yakapinda iyoyo. Wotonzwa nevamwe vanhu vatema ntofarira kanzi Yesu murungu, Yesu murungu, utona dzitenyemwerera. Shame. Ndirekozikwarere chechi. Namo yakaipa. Mwari vakati panguva revival yedu iyeyi uri kungona dambudziko rekunge tiine shoko Mwari vaine zvaari kuda kuti titaure, but pekuitira ndopari kunetsa. Tikawana nzvimbo yedu chakutsanangurirai chimwe chivi changa chisingazikanwe nevanhu kuti nhamo chivi. Nhamo iri palist yezvinhu zvakanzi naMwari musaite panyika. You are committing a sin of poverty. Iri kumedzeka iyo. All right. Rega ndiende ku New Testament kwataurwa mazwi naJesu. Achitanga kutaura mazwi anoti ichi ichokwadi. Pesa papasina paambonyepa asi poita pamwe paari kuti chokwadi. Kureva kuti patsindirwa panepapa pavarume zvekuti musatambe napo. Chokwadi chenyu Jesu ndechekuti kudii. Chapter 4 ya Luke endaunoiverenga inotanga Jesu achiti mweya washe uri pamusoro pani kuti ndidini ndiparidze ivhangeri kunani kwete kuvapa mari yestati murombo chaanoda ivhangeri. Ende vhangeri kumurombo haize kusvinudza mapofu kana kumutsa vakafa, akamuka kare. Vhangeri kumurombo ndeye prosperity. Ndanzvika zvakanaka. Ya, ndaitaura hangu ndichimbovhiringidza vamwe vanhu pane imwe nzvimbo vaizvibhiga achiti hafanike inini zvangu vhangeri yeprosperity nani ndiparidze zveprosperity. Ndikati statement iyo inongoreva kuti pfungwa dzaguma. Nekuti chaari kuti prosperity munhu imari bedzi ndozvaari kufunga. Prosperity iprosperity kwese ukaparidza utano wabata prosperity, ukaparidza peace mudzimba dzevanhu ukaparidza prosperity. Prosperity every area unofanira kunge uchibudirira. Saka asina vhangeri yeprosperity asina chimwe chekutaura. Ndoda chero mukatozoti tiri kuenda kudenga, nyaya ndeyekudenga bedzi, mukatozoparidza denga ndo prosperity at its highest level.
nekuti watosiya mastendi pano nedzimba wataura kwakanyanya kupfuma. Atoparidza denga bedza anyanya kupfuura taura zvemari pano. Ndo prosperity vakuru vayo manjiva. Ndinokunzwika rine chechi. Right. Ndokupa zvanzi naJesu aine mweya pamusoro pake wari kuti wakandizodza kuti ndiparidze evhangeri kuvarombo. Tumavhesi tushoma shoma ndo paakutanga mweya inotyisa. Ichi ndo chokwadi. Kwanga kusina chirikadzi here dzakawanda kwaIsraeri, asi hakuna mumwe chete wavo wakagamuchira munhu waMwari. Hakuna kwakatumwa Elijah, asi kumukadzi umwe chete weZarefati. Chii chakaitika chinditeerera? Ndichatsanangura zvekuti chero kana wanga usingaverenga Bhaibheri zvinokubatsira kana wakuzonoiverenga. Nyaya yakatanga Elijah muranda waMwari akuda kudisciplina vanhu vadzidze kusamukira Mwari. Ndokubva anomira pamberi paAhabhi, ndokubva wakiya mvura kati haisi kuzonaya kusvika ndadzoka. Nyamba munyika maaikiya ndo maagerewo. Yaari kukira vavengi nyamba akiya neyake. Ana amai vari muguta imomu, ana sisiwo vari muguta imomu, ndokubva aikiya. Mwari akudzidzisa vasinganamati zvokuita nevanonamata varimo. 3 years nemwedzi kumberi mutanhatu. Ndokubva munhu waMwari anogara kukakova wakupiwa inoyerera zvikanzi garapo uchinwa. Ichibva mugomomo ichierera nemuzvikwenzi kusvika yanyasopurifyiwa chisvika yatonhorera. Mwari akati handigone kuyeredza nenyama. Ndokupa mvura yagara inobva kudenga, yagara inowanikwa murukova, asi ndakutuma makunguwo ndokunouya nenyama masikati namanheru. Ipfungwa dzaMwari kuti munhu adye kaviri pazuva kana kupfuura, kwete ka1. Makunguwo aiuya kwete kamwe chete. Munhu odya, onwa mvura. Ipapo ndo pakarohwa inonzi gochi. Komana wakadya nyama kusvika wafinwa nayo. Mwari ndo paakazomuti mvura yakupera ichibva panapa uende Zarefati. Mwari ngaachindibatsira ipapa pandakuenda. Nekuti ndarayira mukadzi kuti akupe zvokudya. Ndarayira mukadzi, chirikadzi iripo kuti ikupe. Kwete ndakumbira, ndarayira. Ndobva dzati barabadu ndokuenda kuri kunzi naMwari ndarayira. Dzichisvika muguta kudai so kunze kweguta wane kune chembereri peri kunhonga tsotso. Munhu waMwari akati zvimwe zvipi zvandichada pano? Ndokubati mai maswera here? Taswera. Ko mungandipewo mvura. Iyo mvura yacho yakumbirwa yega imwe level yegiving. Nekuti ndo yamusumudza kurukova. Ndo yane 3 years nemwedzi haisi kunaya. Kungopa mvura kwega imwe level. Mukadzi achingonzwa zvemvura nomva asumudza madhirezi akakudi. Munhu waMwari ndokunzwa kuti ndakumbira chakajairika pano. Mvura inetse. Ndosaka muri kuona chero machurches kwesoko. maKristu vanopa mari dzekoko. Kwesoko wangoenda yekoko, ngativape yekoko. Vekoko vakawandisa. Munhu waMwari akatirega ndiende kune zvinobatika. Muchiuya nemvura yeyo mva maita nebhanzi racho. Mukadzi wanzwa pataurwa zvebhanzi akati ikai rega ndidzoke. Ndomba adzoka akati ndotenda kuti muri muprofita asi apa Mwari unogona ngaakunyimai. Mabatwa meso netsotso idzi mukati mheno zviriko. Hakuna ndinongori netuhupfu netumafuta. Ndende ndonobika ndidye, kana ndadya ndofa.
zoreva kuti yanga yato poison anga akudyira kufa. Rekani mbokutsanangurira imwe nyaya yakatoitika ipapa. Kune umwe mufundisi akazodedzwa kune imwe conference yana to the Bismarck last year paSheraton. Akarwara kwa makore kusvika sagone kana kumuka kana kudii. Akafunga kuti nguva yangu yakwana ndakuenda. Mwari ndomva vamuudza kuti udza mhuri yako kuti ibve panopamba. Ndomva atora mari yanga yasara mva abhuka hotel kune imwe nzvimbo vavatengera matiketi endege zvikanzi chibvai. Mai vai mufundisi. Mai vai vakanzi na baba chibvai panoendai kune imwe nyika vakaramba vakati ndingasiye murume achirwara vanhu vagoti kudii. Zvikanzi nemurume hausi kunzwisisa zviri kuitwa naMwari, teerera. Tora vana ubve pano uende. Ndokubva mai vaenda. Baba ndomva vasara vari vega nemukomana womugarden nemusikana womumba. Baba vakarara kudaro, Mwari ndomva ataura navo. Zvikanzi ndoda kuti ubve pano utore motikari yako. Ndoda kuti unopa muranda waMwari ane the highest level ye anointing muguta rino. Mazwi yakabva kuna Mwari haana kuzvifunga ega. Kuti iye achiziva kuti highest level yekuzodza Mwari unomba kuconfuse akabva stage funga kuti akafanana. Pana test dakadini? Kana dakuzoticha pamusoro pe blessing chakupa mama verses anotaura kuna Aaron pamusoro pe portion ya Aaron kuti Aaron anofanira kudya inobva yapera ichiti according to the measure of the anointing. Zoreva kuti mufundisi wega anodyiswa nekuzodza kuri paari kwete makore muchifundisi. Measure ye anointing. Ndironzwikwa here? Nangoti ndingopfuura hangu nepo ipapa. Ndichapadzoka hangu. Mazuva ari kuteera. Zvikanzi ndoda kuti unopa munhu akazodzwa muguta rino. Ipo pakupa apa chechimboniteerera haikona kuita kupa kwokupa kwomunhu asingaoni. Nekuti each time yauri kunopa you are connecting yourself to that man's source. Abraham anonzi ndicharopafadza anokuropafadza. But ndiudze kuti Abraham anga asina chii. But vainzwa kuda kupa vaitopa murombo. Abraham akacontaina blessing aripo. Time yakwana yekuti kana wakuda kupa uregedze kudrive nenhamo yomunhu. Nekuti pese pauri kupa uri kuconnecta kusosi yake chakasaka azodai. Ndinokunzwikwa here? Mwari vakataura newe kuti shumira, namata ende vheta, wongorora. Unonodyara kwa zvisingatendwe. Murikundinzwikwa chechi. Kune mumwe anoti kana akachipiwa achimuvhundutse kana kunamata nacho. Kugoita mumwe anotenda kuti wandipa uyu anofanira kunge ane zvinhu zvaari kuda kuti Mwari vamuitire. Ndokubva murume yoti barabadu nyamba ndobva apiwa nezita riri mumwe mufundisi asiri wechechi yake. Ndokubva afonera shamwari yake zvikanzi shamwari ndakadzinga mhuri pano ndiri ndega asi Mwari wanditi ndiende kunopa chipo. Chipo chacho chakabva chapiwa zita kuhope koko. Zvikanzi inonzi seed. Death seed. Seed yerufu. Ndobva afonera shamwari yake akati shamwari panapa ndanetseka uya undibatsire usiku iwe. Zvikanzi ndinoya kuseni. Kanzi alright kuseni mbva wauye. Ndobva arara futi. Arara akubvunza Mwari kuti Mwari chamuti death seed chii. Ndobva apiwa scripture yemukadzi iyeyoyo. Wakati ndasara nitumafuta netukuhupfu. Zvikanzi mukadzi uyu paanga kuzonopa munhu waMwari rangarira kuti akati ndaakudya kuti ndigofa. So ari kudyara mbeu yerufu kumunhu ane simba rekuresurrecta. Murikundinzwisisa here? Saka condition yako yakuda nesimba rokukumutsa panho. Ndokubva shamwari yake yauya kuseni. Zvikanzi handei kwakati mbapiwa nema directions
nawe kupa shamwari mystery nepaanogara wanga asingaziye ndokubva asvika zvikanzi muri munhu waMwari munonzi Nhengi, zvikanzi hongu ndiri muministry yakati, zvikanzi Mwari wandituma kuti ndizodyara sidhi yangu. Ipapa akapinda akaisa ruoko pamusoro peshamwari yake vachipinda mumba vachitatarika. Zvikanzi mota yati achidhiraivha iyo inokosha, asi Mwari wati ndidyare sesidhi yorufu kwauri. Chindinamatira, anobva anamatira, anobva adzokera. Adzokera ndobva asworara mumba, shamwari yake ndobva yaenda, dzanga dzakumasikati sikati. Ari mumba akanzwa nyota ndobva adedzera nezwi riri pasi pasi, kudedzera musikana. Musikana ndobva auya kwakarara baba, akabata gilazi remvura mbaasikogadzika. Achibuda musikana achiri kuenda, baba akada kubata gilazi, ndimi ndobva dzazadza ndokutanga kutaura nendimi. Kuzama kunwa mvura, kutanga kurasira mvura pamashitsi, akarara ipapo. Paari kutaura nendimi, musikana achinzwa ndimi achiri papassage ndobva akolapsa. Akolapsa wakutanga kuscreama. Uyu ari kutaura nendimi. Mufundisi ndobva afonera shamwari yake akati dzoka. Dzoka kumba. Shamwari ndobva yadzoka kumba. Dzoka kumba. Shamwari ndobva yadzoka kumba. Dzoka kumba. Shamwari ndobva yadzoka kumba. Dzoka kumba. Shamwari ndobva yadzoka kumba.